Mhepo. Mhepo. Ehe. King. King also. King also. Oh, ah, Sweet. Mai Drasila. Sweet Mai Drasila. Iwe. Guys, ndinavatete Mai Drasila. Tikuendepi? Kugarden kushandira. Kwatakarima muriwo wedu. Eh. Makachena kana zine Shema TV. Yes ka. Ah, ndo zvandiri. Kana gaini bokugira Shema TV t-shirt. Eh, Sezvo makaita mbiri pa page. Ah, Eh. semazuva ano ndinoda kutogara ndakaipfeka Shema TV. Eh. Ndakada. Sandundoenda kupi kumagadheni? Apa pa tikuita unoita muriwo wedu. Tinoda kuti tindonoita muriwo unobetsera vamwe. Maendere kuko mangai gadheni. Musi uya wada wadazosangana neni. Ndeimwe ndeyangu zvegadheni. Ndenyu iyo. Iri danga ndiro Iri danga ndiro rangu. Mune mombe mbiri. Saka muri richi ke? Ah, Mbinga. Mbinga. Mhepo. Mhepo. Saka ndiko mombe mbiri dzenyu dzakwana. Neni. Mhondi mofudza kana zviko zvakugwa kana maunyu. Eh. Konaya. Konaya ndine ndiripo mutondo. Ndingori rimiwa ndiriko. Konaya. Wanda zvangu pane zvifambo zvako pamushangi. Ah, uyo iwo munoona wakati kanda. Oh, apo. Nzira yacho ndeyakamonerera. Ndeyandinoti ndeyatinoda kuti nemota. Kupi ipapa here? Ipo mune vakanyura here vasikana? Asi memoto yambokuira. Tisabike njani, tisabike doro. Nokutati vagadzire mugwagwa uyu nokuti mwana wazvanzi yangu ane mota. Handingatenderi kuti uru rwesero Kure, runozara. takazvakaoma ka. Hamuna, mune mvura ishoma. Mune mvura yavatete musada kureva nhema. Mama mune mvura here? Vava munoona vanobva kumvura awo handi kutonochera pamufuku. Oh, saka mototi nemvura because mochera. Saka muine nendiro. Tinoenda nendiro. Oh. Ah, ndichazodzoka ndichazoona maitiro amoita mufemereka zvezvi. Ndofana kuenda kuexercise. Zvokwadi sure. Mukada kuramba makati kufamba nhambo refu handiti. Muchaita chifo. Chifo ndochita. Chokuhwa zvipfuva kana makumbo. Chozi chifo. Okay. Kufamba nhambo refu. Chingoswera makati apa muri kubasa makangoungana. Moti mufambe mongopinda mumota. Saka chokuti unonzi unoshanda uchiexercise hauna. Kuungana ndokuti kugara wakavata. Zvakaoma. Ah, tobara zvifamba zvako. Oh, ndipo makabudikira napo muchiuya. Hatisiyo. Unoda kutodinza. Munoda kutodinza. Ah, vari kusurisa. Ndiani ari kupinza? Ndivamwe zvavamushandira mimi. Oh, mushandira. Oh my God. Jesu Kristu is allowed. Mira ipo. Mira, mira, mira. What? Look. So, tarisai umuone. Look at this. Karibiro mira pakati. Womunhu acho. Kuitira kuitira vanhu zvezvi. Kuitira. One. What? Tumushandirei. Ndomushandira. Vakomana, uyai timboita tu. Mati henyu. Tamboitawo zvatiri kuita. Kuona. Imi murimo muno. Tiri muno. Vakomana. Naro basa. Takaone this. Wakamira ipapo. Look at this. Munofara here nhai? Tarira uone. Tarira uone veggie. Veggie to the vegetable. Uri kuita seiko nemirimo vasikana ko iri seiko nhomba yevheji. Wow, unazozwa kuti yes. Saka vatete kwenyu ndekupi? Handi timbotoona. Mombotsanangurira kuti chii chinonzi kushandira vakadii avari kuvhunza mombotsanangurira kuti muri pamubhedha yenyu. Ndiri pamubhedha pangu pano. Upi? Kutanga pana apa pamaking onion apa King. Tinoona king. King. King also. King also. Iwo wamaking onion. Asa vanhu vakadzura. Ndo pandakakudzurirai paya machina wangu. Vakomana ka kana munhu ndozomutumira zvibanda ngaasazoti. Ivhecheri ivhechi. Hende. Uri kuriona here? Uya pedo shamwari. Wodii? Ivhechi. Ivhechi remushandira. Ndivatete madrasilava. Cough. Vatete madrasila. Madrasila. Cough. Madrasila. Sweet. Madrasila. Thomas. Madrasila. Uya tipire tipapa patichidada. Sweet. Madrasila. Sweet. Madrasila. Iwe chiuyai pakati panapa. Right. Chimbotsanangurai chii chinonzi mushandira? Mushandira. Kushanda vanhu vari pamwe vakawanda. Kupanana shungu dzokurima. Ndikaona bhedhi rowoyoyo rakaita chaizvo, ini ndichaita shungu, ndoitawo wangu, woitavo sezvakaita wowoyoyo. Ndoda kumbototanawo neshizha. Sembo. Oh, sweet. Zviripo zviguru zviri. Moita shungu. Shungu. Ndoita shungu zvinoitawo vana vavamwe vachirima. Mhepo. Mhepo. Ehe. Modii paya? Tiri pakuona vamwe vachirima kudai. Tine kudzidza kwatakatoita tatisingazviiti zvakadai izvi. Asi nokuona kwevamwe ndokunonzi kushanda nesimba. Saka imimi kuti muzopuhwa mubhedha chii chinenge chaitika? Kuti tirime takabatana panhu pamwe, kuti umwe urima pano umwe urima papo, hazvina odha. Saka unofanirwa kupuwa chindima chako chaunorima kusvika kumusoro kuna matomatisi awo. Uko kusvika ndepangu kubva apa kusvika kuna matomatisi ane zvibarwa. O kumusorosoro uko. Moyoita zvekutarirwa. Ehe. Alright. Kunzi munhu umwe unofanira kuita mabhedhi 12. Alright. Ehe. Achimezhwa according Achimezhwa. kuti Ehe. Saka munorenda here kana munodii? Hatirendi. Takatanga kunzi panoda kuitwa mushandira. Vanhu vachibva vanzi vanoda mushandira. Hande tinotema patinonoita mushandira. Ndokudhonetwa waya nevanhu. Tadhonetwa waya tichibva tati inotodini vanhu tapedza kuisa waya yedu ngatichitema matanda. Tichironga zvamunoona zvose matandawo. Umwe neumwe unopuwa chiposheni chokunzi iwe unososa apa. Umwe wonzi sosa apa. Kuti mushandira wedu udi ubate zvakanaka. Sokusosa kwose kwatakaita umwe neumwe une chiposheni chakwe. Chaakasosa. Saka munomushandira mune vanhu vangani vanorima muno? Tiri 28. Oh, makawanda zve. Alright. Makawanda. Saka simba rako chete rekudiridza. Rokudiridza. Seni handakatoti handingachakundi kudiridza. Ndakasiya mabhedhi amunoonapo pose apa pasina kurimwa ndepanga apa. Zvakanaka. Saka panapa tiri kutauya futi muriwo wamataura uya uya. Saka tiri kuvhuna mupi. Uye asi tichiri ipapo nemaonyeni, mukufanira kundichengetera maonyeni emunhu uya. Gwendo rotanga ndakakudze kuti wenzai maonyeni. Rwendo runoya ndinotoda kutorima Nekuti akawanda. kotori necustomer yakatotenga hanyanisa. Saka Nokuti mutochengeta. dzingaita shoma here pakastoma yenyu? Ah, kuti dzingaite here, nekuti tikuona kuverenga mabhandi 666, kureva kuti matosera makuva. Hazvina basa, nokuti ini ndinoda mari. Asi Oh, hamufaniri tariai muone zvinhu. 1 2 3 4 5 6 7 8. Muchibhokisi mune 8. Omwo madzinde, asi mune muchiverenga bundu 1 1 1 1. Alright. Alright. Alright, sina kushata. Asi nyangwe ndikanzi ndasara nechibhokisi ichi 1, ndakatonaka. Plus mukudzvara dzimwe. Vane ro yavo. Ndotama mangani pebundu? Ah, kumbe aipururwa, nokuti pane hani munoona kuti makaiswa mamwe masidzi ari pasi awo. Izvo zvamasiya mapedza zvo. Ezvi. Ko masidzi? Masidzi. Tsika muriwo. Masidzi arimo mukati ndo handoda kuti azosara. Zvandinenge ndakasenga zvine mari, ndakasenga ndasaiwo shizha. Saka ndapi mashoko amunoda kuudza vamwe vanhu vari kumamisha uku? Ini ndinoti vanhu vari kumamisha, please, musagarira mavoko. Hapana chinouya wakagara. Izvezvi izvi tiri muno kudai, hatigari kudzimbako tichiti dai ndaita basa rangu rokunorima murimo wangu nditengese, ndiwanewo mari yokutenga zvimwewo zvenee ndichingodavo. Saka ndinokurudzira kune vaya vakagarira mavoko kuti shandai muwane kurarama kwakanaka. Saka matindipurura. Kumbe purura, nokuti ndotoda zvihwana. Mukati zvibude zvecovid. Inga mune method kuti vati mumwe uchibuda, mumwe uchisara uchikura. Hamuzonyanyi kugara. Handigari ndisina muriwo. Saka ndeapi mamwe advice amungapa avo vada kutanga mushandiro? Vanoda mushandira, kunge matoona kuti makabatana munzvimbo menyu. Ndingati vazhinji vari munomu ndisabhuku wedu wakamiramira kuti tiite mushandira. Sabhuku vanonzi vaSimbiva, ndivo vane mukurumbira wedu kuti vanhu vakaita mushandira uno. Avo varipo. Kudai. Saka ndinokurudzira kune vamwe kuti kana muna masabhuku zviya munzvimbo, ngavasimudzirane vana vanenge varimo kuti vaite mushandira wavo. Saka apa totodhirana sabhuku, nekuti zvinoreva kuti munzvimbo haungodii. Haungotungiri mushandira kungoti ndotendapo, ndotonoti uya tiite mushandira, hazviitwi. Oh. Unotenda kwasapo. Unotoripwa ukadero. Ha, muriwo munawo zvinovasikana. Ndinawo zvi. Munawo. Ah, ndina kutonyatsa kurima zvakanaka nenyaya yekudya kudiridza. Kudya chaiko. Kudiridza. Apa pane mazishizha. Ko mufudze inomodii, motorepi? Tinotora kumba ikoku. Sei makachuza sweet iyi? Ndinomufarira pakufusha. O, mufushwa. Hautani. Hautani, nokuti wafiritiwa. Vasikana, maswera sei? Saka topedzisa ino. Maita basa zvokwadi. Hamuchioni, ndokunonzi chii? Sapota mwana wazvanzi. Ndopanoti mwana wezvani. Mwana wazvanzi zvokwadi. Apa unoita seusiri sweet, unoita sekovho. Sweet. Ah, zvinoita kana ukangoshandavo, zvinombaita. Apa tasiyaka kuisa magadheni, kuisa zvokwadi. Iri ndorotosiya pamunozouya mwana wabva. Wawandawo, ungasatsvuka. Wawandisa. Razara. Todii? Onyeni kaindoitai kana mapundu matatu. Pamashallows dzakawanda idzi. Idzi rakastoma yenyu iya. Chisiya iyi. Saka iyi bhedhi rasara customer. Vasara customer. Eh. Wakatenga mapundu tichazoziva mangana. Kuti mangana tichaziva. Haa, ose anoita nokuti muchibhokisi mune 8, umu 8, umu 8, umu 8, umu 8, umu 8. Chiredzi. Chiredzi. Haisi. Ah, zvakangonaka kuti vana vatete vanosapota. Taura. Wozviona. Taura Tini- hako. Ndati ndikodarikira. Ndichisiya Hazviti. muriwo wese uyu. Ah. Nehanyanisi iyi. Hazviti shena. Customer yenyu ndiyo yatozotipedzera zvedu apa. Customer, haa, customer anofanirwa kusevhiwawo. Customer yenyu iri kuUK yakatenga. Eh. Wondeye kuUK? Ehe. Okay. Eh, maybe pamwe vanoda mavheji vanozongotengawo futi. Vanotibata pa 07878 72285. Vanoda kutenga masweet cabbage, masweet inoziva ndizvo. Kana vatenge maidzasira, woriona dhishi razara kuti pai. Wodii? Harisi rewasheni, by the way, rinogara ndiro dhishi. Eh. Imi zvomongofamba muchibuda maji. Ndabuda, mira, ndendiyakuudza. Ndoda kumira zvipaona madza zvindivaudza kuti uya tichikuudzawo. Ndiri kuda kutoziva kuti ndosipreya kupi uko. Pureyai kovho yose. Tochinanga. Ini ndinongoti kune vanhu vasiri kuita zvemushandira kumamisha, vanenge vachiti, o, takamirira miriwo kubva kuHarare, havasi kutichengeta. Izvi mukuona mumwe mararamiro avari kuita, zvinhu zvakanaka, ndozvitendi. Ndoda kutoitawo mushandira kuseri kwemba kuHarare uko. Ehe, kuseri kwemba. Alright, saka ndo zvese zvatatangoera zvomukati mevhidhiyo yako idu iyi. Chakubatai zvakare pachikamu chotera vatine maidhirasira. Chakubatai zvakanaka panguva inotevera. Amen.